Regai tikukwazisei kwazivai makadiko anyway ndaguma kuona kare kaFriday ndikati ndichiSunday ndichaposta asi zvakaramba ndandachineta. Munoziva kuti brain dzinosvika pakuneta. Like I was so tired. I hope you guys are doing well. How was your weekend? Tiudzei kama comment section kuti mamuchita nezve. Ini hangu ndakaenda kuprayer, women's prayer. Imi neSaturday. It was so powerful. Vatatopinda pa comment yakasiwe kunzi vatete muri kunyanya kutora side kana muchipresenta nyaya dzenyu, you always take side remadzimai. Aiwa ndazviona kuti ndo zvandinoita. I'm very sorry for that. Let me apologize. Zvimwe zvinhu it's natural. It comes natural like that because I'm a woman. Saka ndikazwa kuti kune mukadzi adzishungurudzwako. What can I say? Ndodogara ndatora side. Saka from now on I need to be neutral kuti ndibalance. Kwai ndibalance ndikataura zvakadzi ndora zvarume kudongara chingoti varume makashata aiwasve ko makagoshata seiko. Upenyu ungava upenyu here kana musipo ndiani anozotichinjira anozotiisira manonzi maspare wheel kana musipo. Sorry zvenyu varume ndoziva kuti takutadzira asi ndoziva kuti mwoyo menyu muchadondiregerera izvezvi ndozvisa zvangu. Sorry guys. Alright. Regai tipinde munyaya dzedu. Muzuva ranhasi tine nyaya yabva kuna PA waProfeti. Zvatawa zvakaoma. Makasimba here tete? Ndinewo confession yangu yandinayo pamusoro pemaprophets ariko mazuva ano. Ini ndaiva right hand person kuna prophet vaitamba chiramo naMwari. Iniwo ndaitombova personal assistant asi ndakadzidza chidzidzo chikuru kubva mune zvandakaona. Veduwe vanhu tisatamba nezita raMwari zvenhando. Mwari anenge achizviona zvake. Asi panozoya shamhe yacho inouya zvinorwadza sezvakaitika kumasons aEli. Zvakawanda zvakaitika asi nemhaka yekuti ndaive muchidhiri chacho nekuti ndaiwana mari yakawanda kubva mukushandira prophet ava saPA wavo, uyewo nekutarira divi ndichita senge ndisingaoni, choosing to look the other way. Asi tete iko zvino ndava chisikwa chitsva. Ndakaona utera hwangu uye kutadzira kwandakaita pasi nedenga. Ndafunga kutanga patsva ndirarame with a clear conscience, hana yangu isingarovi. Muprofita wandiri kutaura uyu ndichamuti Pastor Tendai. NaPastor Tendai takasangana mundege ndichienda kuSouth Africa kuchikoro. Ndainge ndiri mugore rangu rokupedzisira kuita zvidzidzo zvangu, saka ndainge ndambouya kuSimbreak. Pastor vakandipa business card ravo vakati kana ndaizokwanisa ndizovafonera. Ivo Pastor Tendai vaenda kucongress yekuchechi kwavo kuSouth Africa. Ndinambobvira ndakafunga kuti ndichashandira pastor ini. Ndaizvona ndakapfeka svutu ndichishanda mumakambani makuru. Chikoro chakapera basa rikatanga kubvunza kuti zvaunoita izvi wakaronga nani. Ndakazvininipisa ndikafonera pastor kuti ndifane kuita PA wavo. Hazvisiri izvo zvaiva maplans angu, asiwo ndainge ndaona kuti zviri nani kurembera pane kudona. Kufanohadhira kwaitova nani than kungogara pamba. Mari yandaipiwa naPastor Tendai yaive yakareba zvekuti dai ndaizoshanda yekubasa inenge iri shomasa nekure tete. Ndaive ndogara ndiri mudenga seshwiri saPA. Ndaenda kwese kwaenda muprofita tete. Mukufamba nemuprofita uyu ndipo pandakaona kuti ndainge ndaita dhiri naSatani chaiyo. Pastor Tendai hapana uprofita hwaivepo asi vaitowanda nechechi kuita madeals avo ekutsvaka mari. Tete prophet airana front yemacartels emadrugs. Macartels vaiita mahuge donations kumachechi vachida kusuka mari dzavo kuti dzichene, iya inonzi money laundering muchirungu. Macartels aya aitwa partner kuchechi zvekuti even taxman aiti akauya waisambobata chinhu kana kuzvinhuhwidza kutenda muprofita nebasa rekuchenesa mari yemadrugs aya. Muprofita aibva atendwa nemazakwatira emari hobho ndiyo yaizoshandisa kuita fund lavish lifestyle yake. Muchiona vachitenga mazimutumba emotikari. Ini mitete ndine mubvunzo kuti kana prophet vainge vaita mari yakawanda kudaro kokudoneta kumaorphanages anoda rubatsiro ovana vari kutambudzika muzvikoro kwete. Tete trick iripo ndeyekuti munhu anofanira kuramba ari pamuromo wevanhu so that anoattracta vanhu vakawanda kuchechi kwake. Kuuya kwevanhu kuchechi, kuwanda kwefollowing yake zvinobva zvaita kuti madeals nemacartels aramba achiendera mberi. Mukatarisa mapastor ane mbiri vanovhura mabranch akawanda wanda asi mamwe mabranch havatombosvikiko. Reason iri yekuti kuda kungonzi ndine why dzakawanda dzandinofudza asi pachokwadi chaipo munhu anenge achiziva zvaanoshandisa why dzake.
Tete Pastor Tendai have affected miracles. Ndinozviziva izvi nekuti ndini ndaitwa responsible kubhadhara mapaid actors. Tobhadharawo kuzoita drama pachechi ende kazhinji matransactions anenge ari ecash pasina matransfers zvekuti even ukazama kuva blackmailer hazvishandi nekuti panenge pasina evidence uye maoko emufundisi anenge akachena nekuti ndo basa rema right hand person avo akaita seni. Mumadress Pastor Tendai vaisabha vachichinjanisa vakadzi asi zvandambotaura havanobhuka mahotels under their names vanoshandisa zita reumwe kutarana kuti vaite protect their reputation. Nguva yekudzidzisa vanhu shoko ishoma kana vanhu vachizvicherechedza Tete. Nguva zhinji vanopedza vachibrega upfumi hwavainawo nekutaura nyambo muchechi. Tete, muprofita Tendai vakaita mari asi mari yavo yaisabva kuchegumi. Asi mukushanda nekushandidzana nevanhu vemadhiragi vaya vandataura. Saka Tete, ndakazoziva sei kuti ndiri mudenja, kuti ndaigona kuzojiwa ndakatemba. Tete prophet vaiva ndaspiritual father wavo aiva kuGhana, asi kutaura chokwadi Tete hapana uspiritual hwaivepo. Prophet naspiritual father vakewo vaenda kun'anga dzemhando yepamusoro kuGhana uko. Nguva zhinji varombi vemachechi havaendi kuMoza oZambia, vanopiwa mapowers ekurombera chechi ikoko kuGhana. Ndiko kumusha kwazvo ikoko zvekuti munhu anozodzoka munharaunda achiita minana inoshamisa. Asi there is nothing for free. You give, you get. You get, you give. Hakuna chemahara semushana. Saka pastor vakaita sacrifice yamai vavo nyakubereka. Zvino pastor vakabata zvisingabatwi, amai vakatanga kupfuka. Pastor Tendai vakaurayisa mai vavo nekuda ukuru. Zvakamboti fayai kwemazuva asi kudonha kwapastor kwakashamisa vanhu vazhinji. Inewo Tete handichadi zvekunyengedza vanhu. Kana muprofita akakwanisa kusacrifice mai vake kuzoti iniwo zvangu Gilbert anobva papombi yadonha ndinouraya sehuku kwedu kumhuri kukashota. Zvainakidza tichifamba nendege tichivata mahotera epamusoro-soro, asi zvinondibetsereiko Tete kuwana zvenyika ndichiluza mweya wangu. Ndakaona kuti beta ndidzokere ndinoshanda basa chairo nokushanda kubira vanhu mari nekunyengedza Mwari. As I was reading this, ndabva ndafunga I would rather have Jesus than earthly gold. I'd rather have Jesus than, and I would rather have Jesus than silver or gold. I would rather have Jesus than have earthly riches. What shall it benefit a man to gain the earth and lose eternal life? Zvinobatsira chii? Makadi Tete, ndiri mudzimai anoita mabasa ekutengesa hembe. Ndine table paCopacabana muHarare, Zimbabwe. Nyaya yangu yakamira so ndiri munhu akaita dambudziko rekufirwa nemurume. Mwana wangu achiri mudiki. Ndine mwana 1 chete akasiiwa ane 11 months asi ndichisiwa nemurume. Life yakatanga kuoma nekuti ndiye aiva breadwinner kumba. Saka kufa kwake handina wandakatarisira kuti aizondipa mari, saka ndakatengesa mota yandaive ndasiyirwa kuti nditangewo business. Ndakatanga kuenda kuZambia ndichitengesa menswear. Mwana ndainge ndamuendesa kumusha kuna amai. Ndakatanga kucha matables mwana wangu achikura asi business rakazoita richidzikira. Ipapo mwana wangu ainge akuda kunyora form 4 zvekuti exam fee yake yakatoda kunetsa. Ndikatora kamwe kamari kebusiness ndikabva ndadonha. Ndakasara nestaff shoma ndipo pandakazoudzwa nemukadzi wandaitamba naye kuti kuZambia ane vamwe sekuru vanopa mushonga weLucky. Akaenda neni ndikapiwa katanda kadiki kaive kakaiswa mushonga weLucky, asi ndakanzi ndinoisa pamusana wemwana wangu usiku hwese, asi anofanira kuva achiri mhandara. Kana asiri, ndakanzi ndinotsvaka mwana wendzvadzi achiri mhandara. Ndorara ndakaisa chitanda ichi kumusana wake. Ndakatarisa mwana wangu ndikaona kuti yaiva mhandara Tete. Ndobva ndatora chitanda chiya ndikaisa kumusana. Ndichimuka kuseni ndakaona chitanda chiya chanyangadika ndikatsvaka pabhedhi pandaive ndakarara nemwana, asi hapana chandakaona. Ndakamborwa nehana Tete, asi yakazodzikama dhei iroro. Mushure mekuita masales ekupenga ndakatanga kusimuka, asi handina kuziva kuti chimuti chiya chapinda mumuviri wemwana. Mwana wangu akasvika pakupedza university yake, anotoshanda basa rakanaka achindichengeta. Akati aroorwa mwana haana kubata. Samai unorwadzwa. Ndakafamba kuti ndibvunze kuti ari kuroya mwana wangu ndiani. Hapana chinorwadza kuziva chokwadi kuti ndiwe uri kuroya mwana wako. Ndakaudzwa kuti mushonga wandakabata kare uri pamusana wemwana. Ndakanzi sekuru vakandipa mushonga uyu vasati vafa vaita mwana wangu mukadzi ndivo vakatomubvisa kumhandara kuhope.
ndakanzi dai vasina kufa nanhasi dai vachingorara naye kuhope usiku. Semunhu anonzwanana nemwana wake ndakamubvunza kuti paakaroorwa aive mhandara here. Akati ndonyaya iri kunetsa kumusha, ndakawanikwa ndisiri mhandara asi handina murume wandakarara naye ndichiri musikana. Chandoziva ndakarota ndichibviswa mhandara kuhope nemumwe murume wandisingazivi, asi mazuva ano handichamuona. Ndiri kurwadziwa asi handikwanisi kumuudza chokwadi nekuti ndingavengwa nemwana. Mwana wangu aona nhamo maoko avamwe nevake nana tete vake vanomuti ingomwa aisvotora mimba achiri musikana. Tete ndinodawo help kuti mwana wangu abatsirike asi asingazivi kuti ndini honzero yematambudziko ake. Zvakaoma ndozvandingangotaura. Chandingangotaura ndechekuti samai, as parents, samai kana baba, we always wish the best for our children. We raise our kids kuti vararame a better life than yatairarama. Saka it's really heartbreaking. Asiwo samai kana mukanopuwa zvamapuwa izvozvo zvimodza kuti kana nawo zvinhu wakangosvitsa chii chingori chitanda, asi next thing wotoona kuti chitanda chiya chadissolve. Chitanda zvinhu zviri spiritual, chii chingori link between Satan nemi, mupuwa chinhu chiri physical, chinhu chiya chachubva chanyunguduka. Zvakaoma hazvo. Mwari ngadai akunzwiraiwo ngoni. Vedu vemaparents ngatisaita izvinhu pavano. I know of a family kuti hakuna kana munhu wana nemwana, like munhu wese mumba imomo haana mwana haroorwi because of zvinhu zvakabatwa nemaparents. Maparents munotigwadzisa. Regai ndipinde munyaya inotevera. Ndiri murume ndinokabatawo mushonga kuti ndiite mari yandinayo. Ndinobva kwamutoko tete. Ndakabva kumusha mugore ra2002 ndichiuya kuzoshanda kuJoni. Ndakasvikotanga kushanda pafamu asi paive pasina kumira mushe nekuti taisabhadharwa. Pandaishanda apa ndaishanda netumadhara twekuMozambique tete, ende varume ava ndivo vaipiwa mari nemurungu uye murungu aivatora sehama dzake. Isu nevamwe kuti sitaiona moto. Ndakasvikowirirana nemadhara aya ndichiti pamwe murungu aizondidawo asi hazvina kuita sekudaro. Ndakazobvunza kuti why muchidiwa. Vakandibudira pachena kuti vakatombotanga vakavengwa vakazonopiwawo mushonga nemumwe mudhara kuMozambique aishanda mutouya ndo. Akati kana ndaida kudiwa vaizoenda neni ndonopiwa mushonga. Takaenda tikanoona mudhara uyu kutouya ndo, ndikapiwa muswe une mvere uyo wandaifamba nawo. Ini ndakasvikozoita makaro ndikati ndaive ndotoda mari yakawanda kwete kudiwa nemurungu. Muswe uyu wakanga une heartbeat. Ndakambotya kuti zvaizopera mushe here asi ndakati chauya kusiri kufa ndikupi. Ndakadzokera kuPraza asi madhara andakaenda nawo vakatonditi kuwasarudzirei kubata pakakura kudai, wadii kupuwa muti wekudiridza chete. Ndakavati urombo hauna kushata, chandinoita kuteedza miko dzandapiwa. Miko yandaive ndapiwa ndakanzi kana kukaitika nhamo kumusha ndaienda musi weburial asi ndorega kusvika kumakuva kana kudya panhamo pamwe nekupedza mazuva akawanda ndiri pamusha. So ndakatanga kuuraya brother yangu yaifamba nematrucks. Ndakaenda ndikanomviga. Panguva iyi ndainge ndisati ndaita mari. Ndakati ndadzoka ndipo pandakasvikoita mari ndakangoona bhegi murumu raive rine mazimari. Ndokubva kwandakaita muPraza ndikatanga hangu kunogara mumaflats muSandton. Ndiko kutanga kuita mari kwandakaita. Mari inongomuka iri pasi pemubhedha. Kumusha ndaisanyanyotumira zvakawanda, ndaisada kuti vazive kuti ndiri kuita mari vaizonyumwa. Pakapera 3 years tete ndokubva ndasacrifice vatete. Ndopandakapinda murodhi kuti ndinovaviga. Ndakasvika bhodhi yakutobuda mumba kuenda kumakuva asi vainge vakasenga coffin vakatanga kuti coffin rakurema ndokurigadzika basi. Ndakaona tete vangu vakagara pamusoro pecoffin vakanditarisa asi ini ndini ndega ndakavaona. Vakandinongedza ndokuseka ndobva vadzokera mucoffin. Ipapo time yaitika izvo vakuru nemasahwira vaitukira kuti usada kunetsa, bvuma kuvigwa kana hatisiri isu takakuuraya. Coffin rakanoiswa pachuru chinovigwa hama dzangu. Ini handina kuenda, ndakasara nevaroora vanobika. Ndaive ndavanyepera vana baba kuti ndine nzara semunhu aive abva kure. Vakangobvuma. Ndakapinda mumota ndokutanga kufunga zvainge zvaitika. Ndikatya kuti tete vabuda mucoffin ndikavaona. Ndakafondera n'anga yangu ikati ibva pamusha ipapo udzoke kuJoni. Ini ndakati chiregai ndirare ndomuka ndichizodzokera kuJoni kana dzakuma 6 manheru.
Ndakarara ndikatozomutswa nemukadzi wangu anogara kumusha kuti tiende kumba, asi ndakada kumbomurambira. Asi munoziva panosangana vanodanana kusiyana kunonetsa, plus aivagarisawo asina kundiona. Saka ndokurara kwandakaita kumba nemukadzi wangu. Tikamuka ramangwana ndikamoti ndinofanira kudzokera kuSouth, asi ndaizobuda manhere since ndainge ndine mota. Ndakaswera nemukadzi wangu ndichimupa nguva yake, ndakazopinda murodhi ndokuenda kwaive kusviba. So kumusha kwedu kuti usvike kuhighway pane mufambo, ndakati ndichidhiraivha mota yakabva yangodzima. Paive pasi pemuti ndokubva ndabuda kuti nditarisa kuti chii chiri kuitika. Ndakanzwa kuti mumuti pane munhu arimo ari kuzunza muti. Ndakatarisa mudenga ndikaona vatete vangu vakagara mumota. Ndakavhunduka. Laki padhuze paive nemusha, ndakati regai nditize ndibve tete. Vakatanga kundiseka vakagara mumuti, chipoko chavo chichipenya. Pandakatenga kutiza ndichimhanya, ndakabva ndanzwa kuti ndiri kuteverwa. Ndakaona brother yangu yandakauraya ichimhanya neni, asi ari moto mbiri wese kunze kwefesi. Akanditi ngatimhanyei mukoma, munzira macho mazuva ano hamusi kufambika. Chipoko ichi chakazondisiya, ndapinda mumusha mevanhu, ndibva ndakumbira kuti vanotora mota yangu. Asi yakaramba chiri kusundika. Panguva yandakaenda nevakomana kuti tipushe mota, handina chipoko chandakaona. Kwachena ndakaudza n'anga ikati wachikora mhiko, ndikati ndatarisa mari yandaive nayo mumota yainge yaenda pasina. Mota payakadzimira ndopaingori tete, uye vanopfuura nepo usiku vanoti inenge ichibaka malights nekuvhurika madhoo. Nekugara kumusha pfuma handina, changosara pandiri muswe uya unoda ropa. Zvipoko ndizvo zvinondionesa moto. Ndakuita sendisina kukwana, ndofamba ndichibuda madziwa murume mukuru, uye zipu retrousers kunyange ndikafara inofurika. Handichazivi zvekuita. Vemumusha vakandibata kuti ndiri muroyi, hapana achada kumira neni, kunyange mukadzi nevana vangu. Zvakaoma. What a sad story. Pekutanga kwanzi anonzane vanhu vekuMozambique vaya vaidiwa nomurungu kutouya kuvhendako. Saka ivo vanzi vari murungu, ndopangondirangaza panziko yemurungu waitovada vanhu vachitovatora ngehama dzake. Zvakaoma. Pane nyaya yekupedzisira yakatumigwa iri audio. Let me play that audio tinzwe kuti nyaya yachona iri kunyanya kufamba sei. Kanditarisa mai vanoti ivo vanga vakaroorwa, saka ndobva muchato waramba, ndokubva vanzi vagare kumba. Vagara kumba kumaparents, ndokubva mainini vazouya. Mainini vauya ndokubva vati hande tose kuJoburg, asi kuJoburg kuya kwakatanga kuitika zvinhu zviri strange, and it looks like mainini vaibata mushonga. Saka ndakaenda kubasa. Paya ndaenda kubasa murungu wangu ndokubva ati iwe makolo akabhandija wakuratidza kuti unepo wakakuvara, wani kumbomira kuti upore. Ndimanda kutomutsanangurira kuti ndatya kuti unogona kuzotsvaga umwe munhu unobata ndinogona kutsvaga munhu wekuti anongosanoishendera kana wara ichiita wouya. Saka ndayamba ndati soita kuti asinzi murungu adai ndikandogara kumba kana zvewiki. Saka ndakagara kumba paye masikati ndairara. Ndaita nguva yekuti masikati ndikapedza zvandinenge ndichiita ndogwiza ndorara. Saka ndakarara kudaro ndakatanga kurota hope. Ndairota hope ndichirota hope. Kupedza ndairota murume aiuya kwandiri. Murume aive achitonga anenge aine bhuku. Bhuku iri anenge ainditi zvonizvo, uri kufanira kuti uverenge chirunzi ichi. Ukagona kuverenga chirunzi ichi, une zvawakatarisana nazvo uchakunda, asi ukatadza handifungi unopabuda. Ndozvaita. Saka inini ndaiti time yekuti ari kunditi ndiverenge ndiakuda kuti ndizame kuteedzera zvaandachiita. Ndaibva ndaona maibhi vangu vari pasaidi, mova nditi iwe waita sekuti vari kundirova, ndobva ndatomuka ndichivhunduka. Ndomandaona ndiri wani murume. Saka zvinhu zvakaramba zvichiitika kusvika ndazvoti kuchiri kumbonyatsoitika pandiri chiri. Ndakatsvagawo chichemo ndakatsvaga ive padhuze neni, ndikatanga kuenda kuchechi masundays, ndichiendawo kuchechi, asi hapana chakachinja. Manightmares aramba achiuya. Kusvika rimwe zuva ndakarota ndairara pasi. Ndakarota pandaive ndakarara pachite sekuti pari kupinda nyoka.
Asinoka yaita semuti iri kundipinda kubva kumakumbo tondoti munyama mangu mune chinhu chiri kupinda asi chiri kufamba mafambiro anoita nyoka. Saka ndakabva ndakumidza kuvhunduka. Saka pandakavhunduka paya maigirama vakabva vati iwe unongovhunduka weiwe rara hapo ndozva vakabva vaita vanototi zvandanga ndichirota vamwe kurota kwekuita seiko uti mutsa nekuti ndakatopembuka zvezve munhu akatoita noise nokuti motsa vamwe tichida kumukira kuseni kumabasa. Ndobva ndadzokera mukurara handina kuzorara hope ndakangorarawo zvangu semunhu akarara asina ndakasvinura. Saka fast forward kwanamba ndabva uku murume wanda ndasiya ini akabva azounza shoko kuno kuSouth Africa kuti ndokumbira mukadzi wangu adzoke titsaurirane ndiwedzere kubvisawo pabva ndakasinirawo ndichikumbirawo runekero ndakuda ndikuda mhuri yangu. Ndobva maiguru vangu vamudera vakati takatotorera mukadzi chitotsvaga kumwe mukadzi hapana mukadzi hachatodzoki. Ndobva iye andibvunza akati ndo decision yako yawapa here. Ndikati haisiyo decision yangu yandapa but unoona kana zvinhu zvine zvekuti hama dzako tange dzakupesa. Mama vangu vanonzvara vakati mbenge vati dzoka uitechi udzokere kumba kwako. Maiguru vangu vakati hapana kwaari kudzoka. Vachibva vatongosaina kuti hapana kwaari kudzoka ende hapana kwandakadzokera. Saka ndakabva ndarambawo ndichizvishandira ndichimboshanda chandaikwanisa kumbata voice ndairinzwa kuti voice iri kutaura neni ivoice ramaiguru vangu. Voice iri raitaura ruti iwewe kutoramba uchiita nharo ndini ndakatokutora kumurume wako ikoko ndinotore nemurume wandakakupa kudhara. Saka iwe haufani kuroorwa haufani kuita boyfriend haufani kuita zvese zvokurara nevarume izvi nekuti une murume anotorara newe kudhara. Saka ndairota kusvika ndakuzorota kope dzangu kuchiuya sort of munhu wekuti ndaigona kuona kuti munhu asi ndikada kuti ndimubati nandisingamubati. Munhu uye aiti ndikamutangira kumuona ndikamutangira kumuona ndikapepuka hapana zvaaita asi akanditangira aibva arara neni kubuda. Asi paanobuda nechitoona kuti uyu mufanana like muvhuru unongotoona kuti uyu munhu. Saka zvine zviso zvakakondinya zvichitika kusvika rimwe zuva ndakavingwa nechinhu chakandivinga nekuti inini handinokusiya zveboyfriend. Ndakaramba ndichidanana neboyfriend yangu ene rudo rwaipisa. Saka munongoziva zvemuno South Africa zvokuti pamawanirana time munoshanyirana muchiita sei. Saka ndine chinhu chakandivinga tete. Chinhu ichi chakanga chiri chipfupi musoro kwaita sekuti musoro wemhuka handisina kunzwisisa kuti mhuka rudzi asi kubva muhuro kusvika kutsoka uku waita sekuti munhu asi uri muviri une mazimveremvere. Saka chinhu ichi chakataura neni ndobva chanditi iwewe ukuramba uchiita nharo uchiramba uchiita zvevakomana asi inini ndini ndakakupiwa ndakanzi uri mukadzi wangu ndinofanira kurara newe pese pandadira ende haufaniri kurara nomumwe murume asiri inini. Saka ndakabva ndatora pasaidi pangu paive nebhaibheri mandatora bhaibheri pandangovhura pandakavhura pandatanga kunamata ndakavhura bhaibheri ndobva achadhisapiya. Kudhisapiya kwachakaita handina kuzokodzera kusvika kunze kuiti sei kusvika kunze kuchena. Maiguru vangu vanga vari kustay in panguva iyo vanga vazotorwa nemurungu vazoiswa kustay in. Ndobva ndatovaudza kuhope ndibva ndatovaudza kuti ndine hope dzandarota handina ndakavaudza pafoni kuti ndapedza ndarota ndichivatsanangura ndinakoziva kuti chinhu chavo. Ndobva vatoti namadza ndakambozama. After that ndaigona muka ndichitobleeda mangwana acho. So after
kuona murume uya vakazotsvaga basa, vatsvaga basa amene zvakaitika ikoko uye zvavanga vafamba amene kufamba kwavanga vaita. Saka mai guru vakazongofona foni kunobva vati vasikana makangwara kaimi ndobva vakata foni. Saka mai guru kwai ndobva vazoti handingambofungi mugwi nemwana mudiki akaita sewe, vanhu vazhinji vandaita amene vanhu vanoshandisa kana vanhu vakauraya asi urira kundifumura. Saka sisi vari kungoti ivo vari kutsvaka help because upenyu hwavo hausi kunyatsofamba zvakanaka ende vari kushushikana, vari kushungurudzika. Mausiku vanoita manightmare and hanzi pamudhuri kwai the other day ndakati ndakavata pandatoona chidhori chichitadhirowa pamudhuri pawall chaipo pachitodhirowa chidhori. Then after that ndobva chanyogwa zita ravo. Mai guru vanga vati kwai ndoda kuti upenge uchabva kuSouth Africa uchipenga. Saka ndonyaya iripo, vari kungoti vari kutsvaka munhu anogona kuvabatsira kuti vabve kuSouth Africa vasingapengi kana kuti zvinhu izvi zvese zvimve zvatongobva pavari. Ndozvavanga vachava audio yavo yanga ine noise strict, so I had to cut it because it had too much noise. Ende chimwe chaitika ndechekuti murume wavo paakatidzoka mai guru vakatoti hauendi, takatokutorera mukadzi kare. Zvichireva kuti mai guru vane imwe plan amene kuti vanga vachivashandisa chii. Saka vari kungoti mhuri yeZimbabwe ndokumbirawo mungandibatsirawo. Pedwe zvinhu zvinotyisa. Nyaya yekupedzisira yatawana iri kuti zvoni kuti munhu washe makadi yenyu. Ini ndiri musikana ane 25 years, handina hangu mwana, vabereki vose vakashayika ndiri mudiki. Zvino dambudziko rangu nderekuti ndatambura ini panyaya yekuti dzinza kwandakazvarwa hakuna kana munhu anomboitawo chisvinu chinobatika. Nditori nevamwe vana bamunini vanotogara kudzimba dzaana atezvara apa vatova kuma60s. Zvinoita sekunge hama dzangu hadzizvioni zvese izvi, as if they ignore kutambura kwesoko, and also hapana kuwirirana kana umwe chete zvawo mudzinza rokwedu. Chero ukada kuti udiniko zvese zvinongoita sedota kupuruka. Ini ndakange ndatanga kuzviendesa kuchikoro, hama dzangu hadzizvizive, ivo vanongoti ndinoshanda kure. Zvino problem yaitika ndeyekuti zvinhu zvasunga kana dola chairo harichabatike ndogona kusapedza chikoro chiya. Please help kuti ndiwane kufambirawo nyaya yangu iyi. Kana pane mapostori vanoshandirawo vanogeza munyama ndiwanewo kupedzisa chikoro. So ndabvunza kuti what kind of challenges are you facing? I'm currently not working and even kuwana basa kuri kutondinetsa zvaizvezvi. Right. This is our last story. Let me be Christian about this. I'm going to be Christian about it because that suda masaramus or anything. The only person who has the ability to break any generational curses is you. Kutozviramba nezita raJesu chaiko. Take time to read the Bible and pray about this. Ndichasiya link rimwe prayer group. Prayer group rikunonamatwa every day makuseni na 5 o'clock. Sunday to Monday, January to December. Kunonamatwa a big group, a prayer. Kunonamatwa munamato as a group. Then kozoitwa ma rooms paZoom, koitwa ma rooms ekuti munenge une one on one na pastor. Inoitwa every day makuseni na 5 AM. Kungononamata chete. Hakuna zvauri kuendesa, hakusikuendesa cheguma, hakusikuendesa anything. You're just going there to pray. I want you to start praying about your life. The only person who has the power to change direction yeupenyu hwako ndiMwari. Hapana mamasaramusi atinoda, toda Mwari kuti Mwari, can you please break all the general cases ari pandiri. Satan hana simba mukati meupenyu hwenyu. My sister, what I want you to know is claim all the promises dzakasiwa naMwari. Mwari ndiye woga anogona kutipa an expected end. Like Jeremiah says, kuti I know the plans that I have for you, plans to prosper you, plans to give you an expected end. I'm not going to tell you kuti enda kuna prophet ningi kana kuti prophet ningi. Pray. I'm going to leave link Zoom kune mapastor anenge ariko. They're going to help you pray for this problem to go away, so that newo usaita urombe uitewo munhu ane direction. I joina ma prayer mornings every day. I was pregnant, ndajoina paya tikunamata hours. Ndaitotya because kwakwanzi mwana ari mudumbu ende mudumbu mangu hamuna mvura yakawanda. Saka hazvisi right, something should be done. That was like this week. Next week ndobva placenta yangu yadhuvuka, and the previous week we had prayed about it. We had prayed placenta yangu yadhuvuka.
what I want to tell you is Mwari haana kupreventa kuti placenta isadhuvuka, asi Mwari vakandichengeta because I lost a lot of blood. I was bleeding, ndakableeda zvekuti ndakasvika pakubvunda, so ndaibvunda ndichiwa chando. Ndingosvika kuchipatara, I had paid a private birthing home kuti ndibarire ikoko, but because of this complication ndakabva ndangonzi coronation, and munoziva kuti coronation kunoitike imi. Asi ndoda kuudza kuti ndakaona roko raMwari. Takati chisvika gogo vandakaenda nawo muridzi webirthing home vakamhanya neni, vakasvika vakatoti your life is in danger, and she called all magynecologists nemadoctors anga ariko kati kwaita emergency, ndobva vanhu vatouya vakandiatenda, ndikabva ndoitwa C-section. Nhasi muri kundiona ndiri mupenyu. When I left that hospital I was so emotional. I was like, God, why did you allow me to come back ndiri mupenyu? Because I was dying. Ndakaluza ropa rakawanda placenta yangu yakadhuka. The following week pane munhu ndakanzoti aita placenta abruption akafa. At that time pandakasvika kuchipatara ndakaiswa bhandi vachitarisa mwana anga ati 0. Ndobva tongoti, my sister, sign this, we are doing this emergency section to save your life. Mwana afa. Ndikati it's okay. Ndozva anonzi it's okay. Ndiri kubatirira, ndiri kurwadziwa, ndiri kubatirira. Unozvo kuti unobatira apa. Murume wangu angaenda kuEastrand, so he was working in the Eastrand. Patakasangana pandakafona nditi zvisina kumira zvakanaka, he drove, I think takasiyana ne2 minutes indatopinda muchipatara. It was my days of COVID, vamurambidza kupinda, so they waited panze pechipatara kubva kuma5. Takapinda kuma5, akamira panze pechipatara kusvika kuma10-11 vakangomira. Ndofunga vachifunga kuti maybe afa, maybe aita sei. Hapa pasina communication. Ndi munoziva kuti mafoni anobva atoga utoiswa mune imwe room, there's no communication. Iniwo ndobva ndangoti 0. I think ndakazomukoma past 10 ndobva ndakaona ndiri mupenyu wena. Mwana pasaidi pangu ndabata mwana hapana. Ndikati it's okay, thank you Jesus, I'm alive. Ndakazoti 2 hours later ndobva ndanzi Glory ngwenya kemanga. Ndobva ndati kina, ndopakazonzi uyu mwana wako. It was God. It can only be God. I'm here to tell you about the goodness of God. Mwana wangu wanga uri usiku mune light shomanene. Ndobva ndamubata kudai. The only thing that I saw was her forehead. Kakari katsvuku. Ndikati Mwari makanaka. I'm alive. Today I'm here to tell you that there's a God in heaven. There's no problem too big that he cannot solve. Join that Zoom. I joined that Zoom. I prayed because mwana aifanira kufa, but mwana mupenyu. Okay, so today is a Monday. Right. So today is a Monday, as you know, and the time is 11:14. I have to edit this and post it. Then I was thinking ndovanoita tuma video because pane nyaya dzeku-New Zealand nenyaya dzemamwe maidea echina chemadzimai, but I'm actually saying kuti it's not possible because handina time yakawanda. Ndofanira kutovana na1 that night. Right now the time is 11:12, so I only have 2 hours to edit and post and go pick up the kids. Then we'll try to film tomorrow. You guys, whoever is going through whatever they're going through, there's a God in heaven. Let's take our problems to God. I want you to join. There's a God in heaven. Sometimes tinoya panapa tichitambura nematambudziko edu toita sei, tichizama kuenda kung'anga. Pamunoenda kung'anga nemaprofita munodzoka makabereka zvimwe zvakawanda. Let's take all our burdens to the Lord. Let's take all our troubles to the Lord in prayer. There's nothing God cannot do. Nasi ndiri serious. You have never seen me serious like this. I'm talking about God here. Ndoziva kuti tine maproblems akawanda. Ndoziva kuti vanhu vakawanda vari kundiona izvezvi mune maproblems amunoshuwira kuti ndoshawa ndotangira papi. Nezuro pana vakoma vangu vakanditumira message but ndandisiri kuwa zvakanaka, ndakatadza kutaudza. Nhasi vachi ndoshawa ndotangira papi because nyaya dzandinadzo dzakawanda dzinondiremera. Ndoziva kuti vanhu vazhinji are going through a lot. To those who say no comment asterix, it's fine, my confession appear, you can go. But to those who are going through the most, I want to tell you, go to take your burdens to the Lord in prayer.
is going to fight for you. Thank you guys for watching. I'll see you in our next video mangwana. Bye bye.